Takaita conflict na mama wangu. Tanetsana kudaro mama wangu wandidzinga. Vandabuda. Ndaenda ndakatakura mafilisa awo 2. Vananomatengesa vandatenga Mutoriro. Ndatenga Mutoriro daro ndatanga kugara nemumwe mukomana nomunhande mama wangu wazvisiyo ndikugara kuma drugs. Vanondimangarira mapurisa kuti PeaceOrder papakanyorwa kunzi anoita drug abuse and stuff. So vandaona ndakuzotorwa nemapurisa zvichinzi niwo unonetsa mama wako, mhosva yako ndeye DVA, Domestic Violence Act, unonetsa mama wako, saka ukufanira kutonge uri kurehab. Zvakandita mapurisa akanditora. Vandatongo semunhu anga asina kudhakwa dhero vandanzwisisa vandatoenda kumapurisa. Ndisvika mapurisa bvatanga ndopanda pakabva vatanga. She's just a little girl with 2 little girls living in the street with no food to eat. Her future was taken and now she's forsaken. Vamwe pavano food, doshaya vano seke. Just because she's desperate, she's doing things she hates. Just to put food on the table, her little hands on the table. Violently she screams to God, Jengeta ivana wangu. Jengeta ivana wangu. Jengeta ivana wangu. Ndinonzi Gamuchira Igwasira. Panapa ndikuseva mhosva yekuabuse madrugs. Ndakatanga kuita madrugs pandakaita Heartbreak. Baba mwana wangu akanditisa nhumbu wandisiya. Ndobva ndatanga kutora zvinodhaka. Alright. Rari gore ripi ro zvakaitika? 2020 mu-lockdown. Okay, mungatipe serondedzero kuti makutora zvinodhaka. Ndazongonzwa mazongosvika pakuti yanga iri nyaya yeHeartbreak. Mwana akura zvakadini wamunaye? Mwana wangu ane 5 years. Munaye pana? Aiwa, ari kumba anogara namama wangu. Ndakazomutorerwa mushure mekunge ndakugara mustreet ndichiita zvinodhaka. Tochidzoka panyaya yekuti baba wemwana akakusiyai mukangoma kuchengeta muri mega muchitora zvinodhaka. Maitora zvinodhaka zvipi nekuti zvinosiyana? Kunana brongo, crystal meth, mbanje nezvimwe zvakasiyana siyana. Ndaidhakwa nebrongo necrystal meth. Mutoriro. Makazvitanga sei uyezve maizvowana kupi? Ndakaenda kunoona baba mwana wangu uri musi weFriday. Pandasvika so aifanira kundipa safe yekuwachisa zvinhu zvemwana. Panditi unozodzoka uchitora masikati. Pandakadzokera masikati pandasvika akarara nemumwe munhu. Pandabva tanetsana. Pandirova. So pandanga ndiri munzira kudzokera kumba kwedu pandasangana neshamwari yangu atonditi musataura zita rake. Alright fine. Pandasangana neshamwari yangu vayati zvoni gamuko kuchemei ande kumba kwedu. Pandakasvika kumba kwavo iye anoita madrugs. Pandakasvika kumba kwavo vatanga kutobika Mutoriro wake. Vanditi unodaira kumbotestawo. Vandatoti ndoda kutesta ndomatangira ndakaita kudhakwa. Vandatotesta pepepe zvoramba zvingori musystem ndakuramba ndichingodzokorodza unotora madrugs. So kwatema wana pane vainotengesawo kwatainotenga. Saka zvakaramba zvamusystem ndakuramba ndichingonotora madrugs zvikandanetsana namama wangu. Ko mari yacho yekuti munge muchitenga zvinhu zvinodhaka maiwana? Ndaishandawo nakagui kumamotor space. Saka ndaiwana matip-off. Kana ndikatengesa tairi mota $35 ndobvisa $10 ndodhakwa. Ndoikesha imwe mari ndichingodaro. Svikira basa rapera? Basa rakapera nekuti ndaishanda nasister yangu. Ndanda kukesha mari yakawanda muhomwe mangu ndisingaise mukeshbox. Ndanzwa muchiti makazenga makugara mustreet. Kumba mama wangu asazvitambire here kana kuti ndimama kunakidzwa nekunge muchirarama muupenyu hwekudhara? Ndakaita 4 years ndichidhakwa mama wangu asingazvizive. Mama wangu isingle mother. Wakasiyiwa nadhedhi wangu ndine 2 years. Saka zvinhu zvakavabata zvakanyanya pawakaziva kuti ndinda kudhakwa. Vanditanga kunditsura. Saka inini semunhu anenge akadhakwa uchitsurwawo semunhu ane mwana wamukadzi mukuruwo unodairawo unopindurawo. Saka mama wangu akasvika pakunditorera PeaceOrder. Izvozvi nditori nePeaceOrder.
mba kwedu handidiwe nenyaya yemadrugs. Kunoku vanomboera uchikuona kwakaya sister yangu amaishanda naye. Alright. Panyaya yekuzoti muzosunge ndopanga tisati tapurukura kuti zvakazofamba sei. Zvakazoitika ndezvekuti inini ndakaramba ndichitora zvinodhaka. Pandaenda kumba rimwe zuva ndasvika kumba mama wangu pawati zvoni usabate mapoto angu, ndakabata poto. Zvikanzi usabike panapa. Tanetsana takaita conflict na mama wangu. Tanetsana kudaro mama wangu wandidzinga. Pandabuda ndaenda ndakatakura mafilisi awo 2 vandanomatengesa vandatenga Mutoriro. Ndatenga Mutoriro daro ndatanga kugara nemumwe mukomana anonzi mama wangu wazvisiyo ndikugara kumadrugs. Vanondimangarira mapurisa kuti paPeaceOrder papakanyorwa kunzi anoita drug abuse and stuff. So vandaona ndakuya kuzotorwa nemapurisa zvichinzoniwo unonetsa mama wako, mhosva yako ndeye DVA, Domestic Violence Act, unonetsa mama wako, saka ukufanira kutonge uri kurehab. Ndozvakandiita mapurisa akanditora. Vandatongo semunhu anga asina kudhakwa dhero vandanzwisisa vandatoenda kumapurisa. Ndisvika mapurisa bvatanga ndopanapo vakabva vatanga kundirova. Zvikanzoni taura zvese zvamunoita mumadrugs muchidhakwa. Ini vandatanga kutaura ndokundisiya kwakazondiita. Vandatoenda kumasales vandauya kunoku. Ndasvika kunoku ndakanzi zvoni namagistrate wangu to see 2 doctors kuti ndiongorore kuti ndiri sei brain dzangu. Vandaita 2 months ndichiona na chiremba. Noti vaiti zvoni ndaita depression, mind yangu inge isinoita mushi. Vaiti ndaita depression, vandatanga kumwa mapiritsi ndiri panapa kusvika izvezvi. Ndakazonosendencwa ndanzi fit for trial kune madoctors. Pamakasendenzwa kukoti zvakanzi kuti kukoti vakanditi zvoni 12 months in prison. Zvinezvi maseva mangani? Ndaseva 6 kwasara 6. Mwana wenyu arikugara omati arikugara namama? Anogara namama wangu. Vakambowewera vachikuona? Baba mwana wangu handiziva kuti akaenda kupi. Kana hama dzavo? Hama dzavo dziriko. Hapana here akambouya achikuona? Hapana, kozi vanombobvira kundisapota kubvira day 1. Ndonyaya inonyanyota kuti ndidhakwe zvakanyanya iyoyo. Alright. Kuri kunzi mapiwa munhu mabuda munhu, tunoziva kuti kunokuitse correctional facility yekuti munhu anenge achikorektwa auya kuno kuZimbabwe Prisons and Correctional Service anodzidziswa zvinhu zvinoita kuti pfungwa dzake dzidzokonoke, kana kuti adzidze mamwe mabasa anogona kuti abve mukupara mhosva. Mungati here pa6 months dzamauya ndezvipi zvamunganosangana nazvo zvamungade kutitsanangurira kuti makazozviziva mava kuno? Ndakaenda murehab yepanapa, vakandipa counseling, vakandiudza kuti panapa panorukwa mabhegi, panapa panobikwa mishonga, panapa panodzidzwa kuti wodzokera kuchikoro chako, kozi inini handasina kupedza kuenda kuchikoro. Saka ndiri mueducation group rinodzidza panapa. Zvekuruka mabhegi handina nekuti handina zvikwanisiro zvacho zvekukwanisa kuruka, asi ndotodawo kuruka. Pane paida zvikwanisiro zvakaita sei? Panoda shinda dzekurukisa dzinotengeswa mutauni mupakona shinda. Dzingave dzinodiwa dzakawandawo zvakadii? Semunhu ari kudzidza unogona wanawo kana 3 mapakets anokwana uchidzidzawo. Alright. Toenda pachikoro nezvimuri kuita chii? Ndikuita form 3 kozi ndasina kuzonyora form 4 ndakakanganisika nenhumbu. Shoko ramungade kupa kune vamwe varutoro zvinodhaka, nekuti ndazwa muchiti mune mabasa anoda kuzotasira kuita uchinge manyora zvidzidzo zvenyu zvamuda kuzonyora. Shoko ramuda kupa kune vari kunze vasati vambopinda mujeri nderekuti madrugs akashata. Amai ako epedyo nemai wako, saka ukaona kuita madrugs uchinetsana namai wako nenge watomhuka, watowild. Saka inini kune vanotora zvinodhaka ndinoti kuna vasingakwanisi kusiya torai zvishoma, kuna vanotora zvinhu zvinodhaka siyaiwo zvinodhaka.
ndozviziva kuti hazvisi nyore kusiya asi siyai zvinodhaka. Shoko ramuda kupa kuna mai venyu kuri kunzi vakatarisa chirongwa nderekuti ndokumbira ruregerero mama, ndakakutadzirai zvakanyanya. Pese pandaitadza ndichienda kumagaza maidzora. She's just a little girl with 2 little girls living in the street with no food to eat. Her future was taken and now she's forsaken. Vamwe pava no food, doshaya vano seke. Just because she's desperate, she's doing things she hates just to put food on the table. Her little hands are a table. Violently she screams to God, chengeta ivana wangu. Chengeta